Ladies and gentlemen, nasi tadzoka navo Mutumwa Masango. Taita vekunotora. Right. Nasi tambowati no. Ndimufana kuya pa home pedu. Pa home ground. Mutumwa tisida ku waste time yakawanda. Yes, ngomasiko. Yes, Prophetic Cup Clash. Names no batika. Alright, chikaitika ngomasiko. Sunday na ntori busy nokuchechi kwangu. Mabanzwisisa. Alright. And the two kuchechi kwenda kuzokondrolwa manje zvanga azvizobuda ngomasiko. Because zvinoitika ndechekuti chinamata Mwari. Mwari aedzwe. Kumaziko aedzwe nenzira dzatakaona ngudzichitwa. Like kubvunza ngomaziko. Mupiwa peni pepa munzidzo zvomwe adzidzira zvomwe kuti mai akudzidziswa zvomwe mapiwa peni pepa aiwa but Bible ndimwari aedzwa here kana ndivaprofita vaiedzwa vaprofita ndivakatoedzwa so aprofita asina kutopindapo payanditeka akanzwisisa shoko raMwari chairo asi vese vakapindapo pavaida pfuma anditeka saka miriyoni aitove nenzira anafunga mbana yaiti zvonindara takazotora mita mita mari aingotove ukapukashwenyu wanga muroko tikutenda kuti pano wakaendawo asi handina kuona angova nemukurumbira muzhinji vari kupi vari koko kureva kuti level yatiri isusu ini yakakura because ndine masangano kwamaziko handina sangano 1 ane masangano akawanda saka vanhu vangu vanotereserwa kuti baba vanofanira kunge vari pachechi 2 dai ndikaenda kunyoreswa kureva kuti ndikutanga kudzidzira zvemweya saka handizodzidzira zvemweya. Alright. Saka message yanyanyotaurwa Bible yange rei kunzi vaprofita venhema wawanda kunzoko. Imimi tichikubvunzai samutumwa watashanda navo kwenguva yakati rebei. Tinoona sei kuti uyu muprofita wenhema uyu ndewechokwadi? Alright, chinoitika ndechekuti zvezvezvi mukomaziko zvinoonekwa zvega plus Mwari ndiye anojaja. Mwari ndiye ndase anojaja. Asi isusu test yaitoitwa isinoita yedu kuchechi kwedu yekuti vaprofita vangu chenditotesta kuti tikona kutesa kana duri apa kana danda apa titega tega newatungamira nendi nawo toti vaprofita chiuya muprofita zvipi kana kwamugodhi munhu esa akura kwamugodhi anoziva test yatinoita iyo iyeyo toti toda kuti mutudze kuti munhu arikarara apa ari kuhwara nechii unoona zvakawanda. Saka suti waprofita wenhema kana waprofita wechokwadi ipo paye muprofita wenhema anogona kutotora miriyoni yeye anditeka because mumwe munhu angona kuti kuna vamwe vanorota kuna vamwe vanoita zvechifembero chegora andopona saka munhu akafembera nechifembero chegora angototaura kuti panapo pane chakati chifembero chegora ndechipo kureva kuti pane vamwe vanoita zvezvekugadzirwa kuprofita kuwedzera ngatiti kuwedzera anditi mapona kozi tikune mumwe vanotomirira simba raMwari andopona zvakafanira pape apa isati nabva tamboimba yanze nyasha ungonzi chitongotiudza kuti pane chii aiwa kamainge maimbirwa kana namahendere Messiah. Aiwa, tinedzeza tinoimba isusu. Bozi siwo kanzoisa kimba kuti pamzoro anditeka pakudenga. Mwari wokunawa tsvenewoga. Andika kuti pane zvakutifeka. Andopona. Yes. Saka kupenda kosti vanoti vamwe vanoita nzivo dzavo dzavanotoimba wanditeka ikoko andimbopona nditeka kureva kuti tine zvinhu zvakasiyana like ini handisiwo John Masowe wana handisiwo Pentecost ndire Apostle anditeka kureva kuti tine nzivo dzedu dzatinotoimba andopona saka toda kuti isusu vamachiro mno John Masowe chichaye dai akaenda kuyanditeka anotoda kutoimbirwa nziyo ndopona dzengoni taitese akwanise kuita kumhanya pagwanza andopona paipa pagwanza paipa mukuru wezvafanira kunge wakaita pakapu kashenyeyi vaifanira kunge ivo vakamira apo ndisecha zvitaura zviri muhome mani mangu andopona bozi kana mwana mutektori makeka ane mapowers akasiyana nezviko zvimwe like ndikaona mbona mufana wangu ndikaona achitanzi ndaona magetsi anditeka iye akatara shona hombe anditeka ari magetsi that is madzibaba leni anditeka ana leni leni ndomuziva anditeka I know them that guy anditeka bozi ndakazonzwa vamwe vana kuti anzi apa nenge pazototengwa vanhu paitwa sei just that anditeka
ini wangu maprofita ndino almost mtuma maprofita ndikaziwa andikaona papi ipo payasi vanhu kuti tikatowaona vanhu masangano ani awo anditi asi wanga uchida mita anditeka asi inya kuti wakasvika wakarohwa nemagetsi anditeka kuri kuti tektori anditeka wakapira mutektori musirimani mawo wakaenda kuedza zvinhu zvamwari zviedzwe saka mwari pedzi motaimbamoza mwari angona kuti kutorera mweya wachipo panguva iyoyo andowapona saka kureva kuti zvamwari haisi zvokuti tiite makwiki panguva idzodzo ndasichita kuti nichero kwayo chechi kwangu dzimwe nenguva ndokundosvika kuti nhasi ndichaprofita vanhu chaizvo mweya ubva watodza kana kuti tase mweya ubva watodza kutoprofita vanhu panguva idzodzo ndautongoti yanguva yemunamato kureva kuti pane nguva yekuti mwari anoti mwari haisi wokuedzwa ndimapona ndasaona pepesatanape akaedza jesu anditi kanzi kana uri mwana wamwari zvidonedzere kumaweroko akati mwari haedzwa ndimapona anditeka kana uri mwana wamwari unochiti une chingwa iwewe uchiti une nzara anditeka tora dombo rochisandukuita chingwa udyi akanditeka akati mwari haedzwa nezvokudya ndimapona zvakanyorwa zvichinzi yes kureva kuti isusu zvandatotani zvazvoka inyaya yekuti zvezvezvi masokoti zvagara zvataonzi mweya wambera ichazowa nekupikisana kureva kuti shuwa zvinhu zvakutesi zvakutoitika saka isu muchechi mwedu wagara netsanangura dziya dzedzi vanototaura kuti tsanangura dzagara nadzo saka kureva kuti zvagara zviriko asi tikuti isusu vakatoenda vacho vakaratidza kuti havana wisdom kunyatsa kufunga zviri deep yes munhu ane chechi yekutungamirira vanhu makadi kuona magaya ariko kuyauraiti kana makadi kuona ana ebetonji wariko kureva kuti isusu levo yemweya wapwera wadiki asi vachinji vecho ndikaona nguva mweya wana masangano kozi mwezobvunza tari kupi like vana ndikaona mitenda vhini akati anzi anamata mugomo saka right but ndite mubvunzo wandinawo mutumo mubvunzo wandinawo ndeyekudewo ndeyekuti zvoni ongoye zvakaitika maitirwa zvaitwa but pane dingindira renyaya yaitaurwa naprofeti Makandiwo yekuti pane muprofita anoona zvese here ndipo paine nyaya alright chinoitika ndikuti chimoti muprofita munoona zvese here pane muprofita anoona zvese here ndisaka uchiona pamwe ndichikudza kuti mukoma Ziku kana mukoma Sparks ndichitaura kuti inini ndine zvandinogona kureva kuti handione zvese alright ndinogona kuchiona asi tisingagona kuchipatsanwa kana kuchiita wakaona muprofita ndazoita kuti muprofita aiti inini ndinogona zvese kana kuti muprofita ndinogona zvese hakuna muprofita anogona zvese chero Makandiwo vangona kutosvika kuchechi kwanga nditeka ndotowati basa iri vangonatadza kutiriita Makandiwo wakati even muchechi mawe imomo andione zvese saka tinge mamwe mamene akaita problem na prophetica dingindira renyaya alright vana kuti munoona zvese aisatione zvese anditi mapona nditeka tiri zvinhu zvatinoona zvatinopiwa panguva dzipi but semajournalist achida content sometimes tinobva tamhanya nenarrative yatambirwa nayo zvinhu but dingindira pepa inenge rekuti munoona zvese here kana uchiona zvese wavabvunza tinoona izvo zviri mutrausi memanditeka pamundo zvavaibvunza hatisi kuziva because kana iti zvemutrausi asi kana iri nyaya yepakubatsira vanhu mwari ane mutumiro waanoita vanhu nawo panguva dzipi idzodzo andimapona right inini actually pamataura nhau dzekuimba kuti tichienda kuimbirwo dzedu handiti inini nyange dai vanhu vaya vaiona ka pandakaona maendera achiimba ndimi basa vachidairira vesa nepanababa achaona zvinoitika ndechekuti mukoma Ziku zvazvinoita muzati content iye yakagadzirwa yakashekesa nyika handiteka saka ino kuti ukaona munhu ataura kuti uya turovani kureva kuti ndokunamba kwake handiti kuenda kuti make sure kuti iwe utonge watoona matakitiki yako yakuenda nayo paipa because inoti mweya wamwari unobva kumwe chete dai ndanditi ndinakomana ndaikufanira ngobvunza chete kuti 167 what the meter to Jerusalem that Jesus is power arrangement to glory anditeka what the meter to Jerusalem 167 munhu anoziva mweya aibva toziva kuti panapa ndapindwa nomunhu wani wamwari munzo dzimwe dzenguva takutaura no tikubvunza vaiti mweya umwe nomumwe une zvawo une nzvimbo yawo mweya mumwe nemumwe une ndimi une nhau yayo mupanzisa kaiti nhau yayo kureva kuti unotodedzwa nezita mweya imi makataura panapa nemweya yemimi chiri munhu andishabata yanditeka akatoshabata toziva kuti mita yake mita yakati mukuona yes Amakandiwo akataura kuti
yero chichendeta vaitara ndotoziva kuti nyaya yekutaura iyi iri kubva panhau yakati ende mita yakati saka nhamba yavo yemweya mweya mumwe nemunhu nhamba yavo. Yes, saka iyo enda kubvunza ndimi andataura zvino panapa ndingotaura chete anditeka ngotaura kwandita panapa chete ipopo handichada kudzika hangu zvakanyanyisa bozi hatinaona kuprofita wacho kandi unozotanga kutoprofita napano bozi zvinhu zvatopfeka handipapona asi kuti kuti ndakabvunza chete ngotaura chete zvandataura zvezvi tiri pamweya kuti muprofita ane nhau yomweya anotoziva kuti zvakati andipapona vari kuchitombo kumasowe kunana masowe totonzwanana kuti tichira akati Jakobho handiteka akati Heria Jakobho handiteka totoziva kuti ataura nyaya dzakati andinoona chirari kupinda kwose akataura zvake zvantaura shabaradai chichanditeka wajumana chichanditeka isu toti rimwe dzatiri topinda nadzo isu topinda nendimi tinobvunza ndimi because ndimi dzine malevels mapona pano mwanzwa pano mwanterera ndimi 4 pano mwane ndimi imwe chete pano mwane ndimi 12 mutauro wendimi andimapona kula kuti malevels endimi akasiyana asi the way yaifanoita vanhu chete paipa ndekuti waifana kuti waenda paipa kuti iwewe wada kuita zvokunyoreswa pasi anditeka saka ini handaifana kutonyoresa pasi ndatanga kubvunza kuti what is this anditeka totanga kutotaura nendimi takutobvunza nendimi isusu da kuti isusu da kungoprofita zvinhu zvaipupi muhoma ini hasa kuprofita pana zvokuti ndinyore mubepa panapa pamudzinguva ndandaenda kuchikoro chachokuti ndizobhaidoko hanzi maitsvaga mane kunyorerai aiyo chetsvaga mnhu anokunyorera nditeka asi unoita zvendimi isa paipane paifana kutaura zvinhu zvendimi zvemweya apa testi yanga yazotanga kuyazotanga kuoma wakazviona ziku anopona saka wati tuwo wanga wakaenda wacho anditeka handikwanise kuzvikuti nini vanga wakamira sei bozi ivo wakamhanyira miriyoni da wakaona nguva yekunamata anditeka tichiona kuti pamberi apa pane chii yes tananga tanamata saka ngatinamati. Alright. So now tapedza nyaya yecup clash iyi vanhu hobho since vaprofita hobho vakaita nge vadiscreditwa handimazvona isu toda kuziva kuti sangano richiri kupfuurira mberi here namadzibaba masango aiwa kandisangana tisanira ndiri kuchechi kwangu kureva kuti ndaitoita zvinhanhara ikoko chechi kwangu ndandiriko sandi saka ndaivhara kachechi kuti ndiende kwamakandiwa hazviiti handimapona ndine ndiri kuchechi kwani kwangu ini titati babo umwe musha vasounza machechi kati kuno machechi akasiyana siyana ariko saka isusu tutasaidi kuti vanga vari kucup crash vakasiyiwa machechi avo obvious machechi avo vanoenderera mberi pozi obvious vana vane dzimwe nhau dzavakabata pavari dzavanogona kunge vachiita sei vachitenda bozi munhu wese vafana munhu wese akaenda kwamakandiwa ane kumwe kutenda kwaanenge anako asi sori hangu ini zvangu ndine kumwe kakuona kandakangoita zvangu anditeke 2 nyaya yeika inyaya kuti mapostori vamanyanya kurira pamasocial media nenyaya dzemota dzachivhayo dzedzedzi saka yese yanga yangoti mapostori saka tanga taane vamwe vanhu vatinotoziva kuti isusu tino vanhu vatinotobatsira vanoda machechi akaita seyo yaye saka pamwe mhene apa vakarova strategies iri right mapostori vakati dhisa anditeka asi asi sisi kuti isusuka kuchinamato hatiite macompetition andimapona because kuti paipa every week paingotaura nenyaya dzemapostori kuti mapostori ivi varira pakati vapiwa mota mapostori arira pakati yapiwa mota saka imi pepe hamunaonza kuzvitsvaga saka munhu angona kungotogumbuka anzwa kuti makandi watara zvakati asi nyaya iripo ndekuti munhu ari kuti tektori munhu anotaura achiti kwangu anditeka saka kuti makandi vape vakapedza vakatorira vakataura nyaya kwavo vakatopedza tokora asi vakatodhisa atokora zvakandikanza ndakazonza chimwe chinzi makafanira makaenda kumapostori kokoko makasvika makanzi mumba mune chinhu chakati kune zvidhoma kune chii hakuna zvinhu zvakaita zvakadaro aiwa zvizvi zviriko view zviriko muchechimomi mutoona ndoshandiswa mene zvikwapi momuyo asi vefeki variko mapanzisa ipapo vanhu vefeki ndivanoya usiku chamba tatoziva kuti vefeki vatoriko anditepapona tasa uno chitupa chichokwadi nechitupa chefeki malaisensi chiendesaona polisi ichitinda maodibro ichitinda paodibro ichitoti mira tiripo license rako kureva kuti ada kuona kuti une license panotobatwa 4-5 panenge malaisensi efeki andipapona saka tiraga kuti isusu basa rairi rakaitwa ramakandiwa vaigadzira basa ravo asi zvinofanira kuti zvigumbudze vanhu vamwe asi munhu ainyanya kutsvaga vaipapa ndana wiki ine wanditeka bozi ndovanga vanyaradza toda kunyebera ipa bozi munhu wese sofa raiti naungoziva kuti kumapostori ndokunorira
andapona ndokunorira ende zvamai sochi apostle ndiyakabata chimuti anditeka saka ino kuti pano vamwe vanhu vanga vanenge vachienda kunoitwa minamato mapentecost vanhu vanotopedzera kuti asi the end futi tichitaura hedu zvakanditeka togona kutaura hedu tichiite inhandisi kushora hangu kuti kupentecost kuno vamwe vasingarapi kunorapwa anditeka at the end munhu akarwara kana yosparks topedza takuona wakagara kumasowe andopona kumasowe sadvance zedu kutora mavhidhiyo stereki tutura vanhu vatonamata nawo motsi kana ti hafu chechi yangu yandisinganamati nayo inamata mapentecost andokona nditeka yes kumasowe nzira yakamanikana baba bosi kweke kunorohwa ndimi serious kweke kunoprofitwa zvakamba chitokwira gombana chino mnapira masowe ondonzi bvuma itirurame kwa kuti munhu wese bvuma kuti wakatadza zvakati kana muri mukoma nenge hainenge anozonda kabata musikana mwandokona kwira kuti zvezvo zvinoita mapostori kunotobvuma yes tasina mapostori kunonetsa kuenda asi kupenda kosi ngoma dzakatongorwa gitara takapinda ndokona nditeka pasopa teka zvotofamba ndokona makuti ataka alright sorry anowanisa kukwatakai kuema munoti ataka makataka zvishoma makataka zvishoma ere it's okay get mwene saka izvi right sa izvi zvatika mukutirongere chi tingatobvunza munzo tichiti vanga vari mugoma mutumwa mazuva apfuura makatirongera chi anotaka namata tichikumbira kuti mwari atite zvakanaka izvozvi ndine rwendo rwokuenda kuchinoi rwandinarwo ndichange ndiri muchinoi kunze kumucheka kuchinoi vanhu I think kuanzi orbit ground handiteka iri kuchinoi kuyo kwatichange tiri ikokoko musi wa21 22 23 topedza kuita minamato saka ndichange ndiri munzvimbo ichinoi kune minamato yakasiyana siyana kumaziko yes yakangosiyana siyana iye minamato yatagara tichiita mukomaziko yemalok center yagara totongoita minamato yekuti vanhu vachere koriti tinogara tinoiita minamato yekuti vanhu vakurwara vachevawo like last time kuchinoi ndakaita minamato asi ndakuda kuti munge muripo muchiona anditeka inokuti mazuva ano vanhu tokutsvaga mbiri nedzinhu zvakasiyana siyana saka tinge basa tinge tichida redu isinzi munhu wangu kuti muchinge muchionawo kuti shuwa taona basa animapona saka tira kuti isusu munge muripo muchinge muchitora nhau dzatinge tichiita kuchinoi andimapona like izvo zvikare kuti munhu andino problem ari kuchinoi kuti agara kubata kuti ndino problem komaziko ndakuenza kuona shoma dzeva masango vanozivere zvavanoita andopona iwo tipo nguva kuti anouya musi kana musi wefriday anditeka chera ndambudziko makumbo afrika musi wefriday ogadzirwa makumbo aya saturday oziva kuti ndagadzirwa shuwa makumbo right sunday ozokupa testimony kuti ndakaya pana pazuva friday shuwa mukomaziko ndakakufonera ndini ndogara pakati dambudziko ranga rese rapera ndasema ndichite vanhu vakuchichikwangwana nenguva yekushedha kuti anzi shedha yemaziso kana munhu ayapagwanza papa watotorohwa atiteka kana waya kuprivate kwedu isusu wakaipa private kurugare kunokupa private kumba yes ukati tikwanise kuwana nguva yekuti anamukomaziko yamutore munhu ari kwaprivate andapona kuchechi totora kana takuita zvokuti so I think vafana kumboti invite then tombosvika paground munouya mukomaziko watonati mukomaziko wakambouya kugweru wakaenda kumadziva anditekaona asi toda kuti apa paasi chemuchinhoi chakakura muchaona mahwani ndakapromisa mofaya muchinhoi pano zvichaitika papi ipapa achisi zvokuti chero vamwe mama machechiwo vakasunungwa ikeni come kwatiri sandi yetu titonamata semapostori chizinodiwa zano chekuti kana vanhu vauya sotanamata hazvidoradzana masimba chete ina yekunamata zvongoti dai mapentecost kwaitobvumwa magame enzika mwe musaitongotuchera vakangofali free zvakafanana different vari free ikeni come ndomboya uchechi kwako tomboonesana tiri pagwanza tese ukambopinda orohwa ndikapinda utorohwa isiri competition hazvi zvinhu zvokubasa asi pache vanhu zhinji manje kuti zai problem yakaita basa ndekuti chii ukamboenda kunotamba zvigure here imbotsvagai kunoita competition yezvigure kunofiwa bosi munhu anga watanga chitamba ari pachidandaso anongonongochenywa nemushonga basa panditeka otidonha pasi pegame asi matobva mititine munhu dani mbiri anomapona kureva kuti point andikuidza tsanangura nezvayo ndiye kuti maprofita akaita akaona riva
mutumwa unoseka zvawo unoseka zvawo Vanhu wakaona rima baba maenderei manje ikoko munouraya macheche ako mana uzoona kuti baba uzapanongodzati baba ndiri kuenda zvafanira baba kunaenda kuwafaiti obva ndikuenda kuwafaiti vanangu ndinorowa chaizvo wasvika ubvawarohwa kake vanondoti chero mangwana mwana akasvikaati ababaka ndinokurova iwo aiwa mutumwa I think tataura manumbers eprogram yekuchinhoi ndovari kubuda pascreen manamba amutumwa achinje manamba 3 munotaura nevanhu vanokubatsirai papa kana muda maprivate booking munouya kurugare mateti ndeapo kurugare aiwa maprivate anongofona si kana ari si mazuva maprivate vanongobatsa vanhu for free iTuesday, Thursday neSaturday asi kuti isu chero vari kunze kwenyika tiri kuvabatsira over the phone minamato tiri kutoendesa kunze kwenyika anditi mapaonaka sachinoitika nchekuti isusu mukomaziko tida kuti vanhu vachiona matambudziko amutapona chiuya kwamuri vachikupa feedback mukomaziko pepe apa mukuita pepe apa usati vanhu vanongowanza ngotuka pasocial media apa chakati maprofita nema chakati usati vanhu havasisinei pawo checheko zvakafanira kuamba kuchera maoni pangari kwamakandiwo chaiko wainonzi hamakandiwo ing'anga iyo handiteka saka wamuchabhilivha kuti ndiyo chokwadi chindopi handokona muchidaro muti iyo ni ng'anga makadedza ng'anga panapa makaenda kuinda interview nayo panapa vanoti hai ng'anga iyoyo ndiye nhema handiteka chikonzero chipoti vanhu vanofanira kunzisati kwaane technology yako kai technology yako roti basa tiri kuita rinotobuda pamhepo rinoonekwa nemunhu ari kunze kuno mumwe munhu anga dambudziko iroro anzwa nekufamba risingaperi obviously munhu yachatoziva kuti ano kumadza masango anoti basa padambudziko ripi saka ndiende ndinoedza kupi ikoko zvifambe andopona saka kureva kuti technology yapo kudhara munhu aitonyora tsamba kuenda kumusha wanofanira kunzisa zvinhu zvipi izvozvo zvafanira unenge ituka wacho vanenge patechnology vanenge ichiona pawhatsapp bcause tofonera amai kumusha totaura namo amuchemberi muri sei hani muchienda tova bho handikureva kuti technology rese yapo tsamba igona toana 2 weeks kuti isvike kumusha otova distance kuti go kutoenda kurefu kunotora tsamba ipi iyo saka vanhu vafanira kungotuka zvinhu zvisina basa vanhu vanotuka veveka havana kwavo cheko chaiko vanhu ivo vaya avasida kuti next time ka imbo ndipa mazita vanhu 4-5 vanenge vachituka torambowakanda muhari muchana wamba vasapota vachingotuka vanhu vasina problem navo handopona vanzi ziko rinopenga iro akati saka chero aiti izvozvizvi nkomaziko ende chero paebhetenjo cheche ndinaitukwa maenda vabhushi cheche munzi hana bhushi iro apiko vamira kosa anditeka saka tikati vada vanoda vanhu vapi vanaiswa muhari vamwoga wamurango munywa muromo muchana emboti pasaidika uri kuingire ndikoko chero uri kuSouth Africa kwa uri kwakaditeka kumbokuita zvimwe zvinhanhara so mbotora tichivanoseka zvavo kagara zvavoaita zvakanaka asi kuti vanhu ngavaitwe minamato vakomborerwe tumasimba yasiyo kuda kungoedzana tiokona kuti munhu zvandiri kuona panapa zvazvafa inini so ndakatanga kutarisa sokondi ndaida kuona so ndotinoti izvi handinei nazvo handifanira kungopindura zvinhu zviri opposite nongosururuka ndongobvawo ndangoona kuti chadarika napo unongosiya vanhu nemiriyoni yavo chete kutongosiya Sparks ndebasa rake rarikuita ndimapona vanhu vakuita zvakawanda munyika umu saka zvikuitoona vanhu zvakawanda mukoma Sparks hatingazvigoni tikazvipedza asiwo zvimwe vachoona une maziso osiya ngomaziko panapa zvafanira vakadzi makapinza vakadzi muromo vakadzi muromo munoona vakadzi vakasiyana apa nditeka asi ukatarisa nemaziso ukati wazopinda nenyama nemwoyo unoita zvese machoona usiye ndoteta ladies and gentlemen maunzi mutumwa manamba ndoati aisa muscreen and with that we are out